greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka vari panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuta sai nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, panapa ndine bad news, but bad news dzacho dzazochinjwa kuita unge good news nema comments evanhu nenyaya ye-comment section. Zvakaoma vandangoya kuti ndikuratidzewo kuti ndo zviri kuitika izvi munharaunda, ndo zviri kuitika mumastreets. An hour ago mota yakapiwa Daisy Mtukudzi, mukadzi wechipiri waDr. Oliver Mtukudzi, aita accident. But mushure mekunge aita accident, vanhu vari kuzvitora sedambe, vanhu vari kuzvitora sejoko, but vanhu vari kutoratidza kuti vari kufarira zvinhu zvakadaro. Handizoziva hangu kuti nyaya yeyi, ndichakuratidzai macomments acho mozvionera mega kuti chingave chii chiri kudaro. Handitika sezvamunoziva kuti mazuva apfuura aya Selma Mtukudzi akachema achitaurawo zviri pasi pakadzikadzika pemwoyo wake nenyaya yezviri kuitika mumba mavo. Akatozotadza kana kupefoma, akaenda kuOla 7 podcast show akanotaura futi, kanzi tinokumbira kuti titaure kekuita sei kekupedzisira. Vaanotaura kekuita sei kekupedzisira zvayeshi pamwoyo pake. Mushure mekudaro vanhu kuti vanzwire Selma naSandra tsitsi kuti vana vakakura vachitambura zvinhu zvavo zvanga zvisina kunyatsomira mushe, vaibatwa senhapwa. Even mukanzwa song yatuku inotaura kuti nhapwa, ndo pamunoona kuti anga atori ma1. Sewiknewo akamva aisa chisoti pachironda vahava pamota. Muzuva ranhasi mota mba yaita accident, zvikanzi nevanhu denga harite sei haridhakwe. Ndo macomments andorata sei ada kukuratidzai panapa nditika ma1 chaizvo. Saka ndapinda munyaya yangu ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire futi, ndibate futi pasame number idzodzo. Handitika toita sei tofambira nyaya dzacho. Handitika right, munhu ngaarongeke. Ndogara ndichizvitaura ende ndicharamba ndichizvitaura kuti munhu ngaaite sei ngaarongeke. Uwaniko uri munhu pane vanhu. Handitika zviri kunzi naMichael, we open FNB accounts with a passport without permit. Zvakuitika zvinhu izvo, vari kuvhurwa maFNB accounts nepassport chete isina permit. Saka kana uchida kadhirika kaka, bata Michael panhamba idzo dziri pascreen idzo, bata Michael panhamba dziri pascreen idzo, okuitira mudhiginyira wacho. Handitika zvinhu zvako zvofamba, zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka. Handitika musakanganwa kutaura kuti tabva nekuna DJ Holly nekuti munopiwa discount yakaita sei yakanakisisa. Handitika right, rega ndipinde munyaya yangu ndikuratidzei kuti dzichangopinda zvamanje manje. 45 minutes ago hanzi neH Metro just in, Daisy Mtukudzi, widow of music icon Dr. Oliver Mtukudzi, was involved in a car accident at the Warren Park roundabout in Harare. The incident occurred while she was driving a 2024 Toyota Fortuner, a vehicle gifted to her by Wicknell Chivayo. Vati havangasiye ipapo, vanofanira kupataura kuti mota yacho yakabva kupi. Hanzi it's a gift yakabva kunani, kuna se Wicknell Chivayo. Ndo nyaya iripo iyi. Nyaya yaiswa kudaro pazoita inonzi mvonga mupopoto mvenge mucomment section, vanhu vachitaura zvinhu zvakaita sei zvakasiyana. Handitika muri kutoona vamwe vachitori green, avo vatori online vakamirira kukomenta. And macomments aya asvika pa 1.2 likes nemareactions, and then macomments asvika pa 1.4. muri ngozvionerawo mega, vanhu vari kuita sei vari kunakirwa, vanhu vari kutaura zvavari kutaura. Handitika zvikanzi nemumwe kama
kama ndozotaurwawo nemumwe kuti zvavaitira vana zvakudzoka kwavari handizozivo zvangu ndingoverenga zviri pauyu pamacomments handiti zvikanzi denga rinotsamwa Daisy handizozivo zvangu apa hanzi denga rinotsamwa denga hanzi haridhakwe denga rinoita sei rinotsamwa handitika zvikanzi neimwe comment iri apo iyo zvikanzi kuzvininipisa kune pundutso ukasadaro chimoto iko kufambira mudenga makumbo asingatsike pasi chimoto malyrics angirikini aDr Oliver Mtukudzi. And then uyo zvikanzi Daisy was supposed to be patient enough at the roundabout and wait for the truck already inside the round to pass first. She need to go for defensive driving. Akuti wangenyaya kwamadungwe wamadungwe akazopiwa community service nenyaya yekudrive wachina chitambi reckless driving. Zvikanzi she needs to go for defensive and zvikanzi may you get well soon madam from the shock. Hanza ngoro munamato ngoti mukurumidza waita se marikava zvenyu chinguva chiripo. Zvikanzi minamato yevana veZimbabwe yaitwa reply fast pana Daisy handizoziva hanzi wapindurwa nekukasika minamato yevana veZimbabwe. Zvikanzi zvino anongomirizika kunge mudzimu washaya pekusvikira DJ ndiridzireiwo kuna Mwari kudenga. Uyadawiridzira wanzi kuna Mwari kudenga apo mamaona papa paita 10 macomments mareply aitika pa post iroro pa comment iyoyo kunzi kuna Mwari kudenga. Zvikanzi vana Bhari vanovata Jehovha wangu haana hope ndiri mukundi haleluya. Hai nangu ndasarenda vana aiwa mamwe macomments aingandibobasiya iti tsvage 1-2 pazasapo. Zvikanzi why do I have a feeling of relief nhai imi zviya zvekunzwa kuti Mwari vanesu panguva dzose kunyarara zvavo asi vanoona. Vana veZimbabwe vakatsamwa. Zvikanzi zvakaoma. Zvikanzi Star FM DJ ngaandiridzirewo mame vanhu ngavasadaro. Zvikanzi neuyo manje road haina kukuvara here. Komana vanhu musadaro vareactions amunenge muchiisa ndiyo here chaiyo chaiyo kana kuti but ungoratidza kuti vanhu havana kufara nethe way yakaitika panyaya yaSelma. Kunzi mwana anopiwa bottom umwe opiwa hat. Zvonzi vana vese hapana kana wana akapiwa chino. Inyaya dzechingotaurwa dzine mativi akaita sei akasiyana siyana. Let me just read 1 or 2 comments then wandabaya zvangu panapa. Zvikanzi komaiti misodzi hanzi komaiti Selma misodzi ingawire komaiti Selma misodzi ingawire pasi mahara here. This is just the beginning akomana mawani. Zvikanzi hanzi aya atongori mavambo aya kuchiri kutanga ende vanhu people are not happy nenyaya yaDaisy. Zvikanzi Mwari havanwe viceroy. Zvakaoma. Zvikanzi Oliver Mtukudzi azviramba at least chokwadi chabuda. Mawani amenoti notiwo chi nenyaya. Zvikanzi good news Star FM, keep us updated, keep us up to date. Is she still alive? Hanzi good news achiri mupenyu here varitoda nezvake varitoda musoro wake pakashata. Amenoti unoti chiiwo nenyaya iyi yaitika iyi yeextend iyi. I think matsaona idzi dzinongowanikwa tsaona dzinongoitika asi chinhu chakakosha ndechekuti mapurisa anofanira kuita tsvagiridzo onyatsoongorora kuti chitambi Madam Daisy chitambi vanacho here uyezve hachisi chekutenga here chevakomana handitika. Ndo mareactions anga ndangokugirai zvamanje manje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. Tukuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.